Hadi hama dzangu ndokutendaiwo vakandiwisirawo mawishes akandiwisirawo izvi nevakawisawo mbatya. Izvezvi kuti kugara ndikwanisi kugara nguva yakareba ndatongoshingirira rinorwadza. X-ray ndakaitiwa kuzvishavane but vaitwa haisi kunyatsoonekwa saka vakanditi ndiuye kuno kuHarare. Chishuwo changu ndechekuti ndigonewo kuti mundibetserewo mhuri yeZimbabwe ndirapiwo ndipore ndishandirewo mwana wangu, ndine mwanawo. Ndichikumbira kubetserwa nemari yekuti ndikwanise kuenda kumadoctors kwandakaendinde nepekugarawo. Pari zvino ndachikumbirawo pekugara nekuti izvezvi kwandakauya uku ndiri kugara namainini nabamunini patotogara mu1 room. Saka ndachikumbirawo pekugara panoita kuti gogo vangu vandakasiyawo kwaChivi vakwanise kuuya vagare neni nichinda kuchipatara. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare muzuva ranhasi tina sisi vedu Marvelous Machingauta. Mhuri yeZimbabwe tinoziva vaifolowa Chibanda Media kana kuti Mukoma Manners. Munogona kunge makasangana nenyaya yaMarvelous airwara, akatora nguva yakakura mavhidhios ake achiuya pachitsvagwa rubatsiro, akanga akazvimba gumbo. So tati rega tiende kunyaya yamhuri yeZimbabwe tikuratidze kuti izvezvi zvinhu zvakamira sei, achititsanangurira experience yake kuti zvakafamba sei mukurwara kwese kwaakaita. Saka mhuri yeZimbabwe rega tisangane naSimave murege. Aiwa, isu tinofara. Tangada kuti utizivisewo brief background yako upenyu hwako zvanga zvakamira sei kusvika musi wakazosangana nedambudziko rakadai. Ndakakura ndichirerwa nagogo kubva ndazonoroorwawo. Ndaroorwa ndopandakasangana nedambudziko regumbo 2019. Alright, ungatitsanangurira kuti zvakatanga sei kuzoziva kuti panapa zvinhu zvakuitika zvisimo mako. Unongoziva kurwara kuti munhu wanga wakazvisimbira uchizvitira zvinhu zvako wochizorealize kuti akurwara. Ukanyazozviona sei zvaifamba sei? Zvakangoitika nguva diki zuva irona rusvika ndiraita ozoti kwava zvekumanheru kuma7 ndokunzwa kunge ndabatwa paibva ndokunzwa kunge ndabatwa in 30 minutes gumbo ranga razvimba sekuona kwamedi kwamuri kuita kumavhidhiyo. Ndokutotadza kufamba ipapo ndokubva ipapo svika 2024 pandakasvika. Alright. Pazvakaitika hauna kumbotry here kuti rega tiende kwamadzibaba kana kumukuru kana kun'anga zvichida because vanhu you have a belief yekuti zvinhu zvikaitika zvakadaro zviri spiritual. Wakambotry here? Ndakafamba kwakawanda chaiko. Alright. Indiseni ndakazotanga kuonera nyaya pamberi mavhidhios akaiswa pana Mukoma Manners paChibanda Media. Handizivi kuti makasangana sei kuti uzovaona vakuzouya vachitora mavhidhiyo. Zvakaitika ndezvekuti pane hama yakataura nayo iri kuNamibia ndobva yavazivisa dambudziko rangu, ndobva yavapa namba dzangu, ndobva vakandifonera ndobva ndavaudzawo dambudziko rangu, ndobva vauya paChivi vandita interview. Alright. Watsanangura zvakanaka. Alright. Ungatiudze here kuti experience yako yawakaita pakuita operation kwako experience yawakasangana nayo. Zvakamborema but zvinhu zvandakabva ndangotambirawo ndikati ngandichi. Alright. Because munhu kana ari padambudziko anoona kutambira zvese. Alright. So waita undergo operation. Ipi impact yakapa muupenyu hwako? Because kana tichitarisa chinhu chine two sides. Ndeipi zvakanyatso impact sei upenyu hwako waita undergo? Zvava nemachanges because pane zvimwe zvinhu zvandaikwanisa kuita ndine makumbo yese iko zvine zvadai so zvakurema. Alright. So with support yavakawana kuChibanda Media
ungatsanangurire kuti yaka affecta sei iyo journey amputation yawakazoitwa, ungatsanangurire ipapo kuti zvakanyanya kubatsira kuita sei, zvakazoita sei, experience yako unawo zvofamba sei? Zvakandibatsira kuti iko zvinoita handichasi mumarwadzo, ndaawo munhu aporawo. Alright. Wati vakauya kwachiri vakakutora, ndachamba munhu vakauya kwachiri vakakutora, vakakutora ndakasara ndaushaya kuchipatara chiri kudhuze nekwachiri, ndobva vazotora ukayanini kuno kugwara nechikundisi senherisi kugara izvozvo. Kura kuti ndo vakutatike naexpense nebhadhara renyu. Ndokutendaiwo vakandiwisirawo mawevishas akandiwisirawo izvi nevakawisawo mbatya. Izvezvi kuti kugara ndikwanisi kugara nguva yakareba ndatongoshingirira rinorwadza. X-ray ndakaitiwa kuzvishavane but vaitwa haisi kunyatsoonekwa saka vakanditi ndiuye kunogwara. Chishuwo changuwo ndechekuti ndigonewo kuti mundibetserewo mhuri yeZimbabwe, ndirapiwo ndipore, ndishandirewo mwana wangu, ndine mwanawo. Ndaichikumbirawo kubetserwa nemari yekuti ndikwanisewo kuendawo kumadhokutasi kwandakaendinde nepekugarawo. Pari zvino ndaichikumbirawo pekugara nekuti izvezvi kwandakauya uku ndiri kugara namainini nabamunini, patotogara mu1 room. Saka ndaichikumbirawo pekugara panoita kuti gogo vangu vandakasiyawo kwachivi vakwanisewo kuuya vagare neni nichinda kuchipatara. Besides pandemic, kune dzimwe hama here zvichida vanhu vakakuonawo vakati tingoedzawo zvatinogona? Variko vakawanda chaizvo, nevamwe vane mawika vane mapeji avo vanomukusimwani nanasitani mastawo vakauyawo futi vachibatsirawo, saka ndopaibvawo futi vamwe vaibva vandibatawo vachindibatsira. Chinhu chakanaka kuti munhu kana nedambudziko kunouyawo dzimwe hama dzinouya dzichikofawo kueuropa. Iwewe uri mudambudziko ndekupuka ungati wawana strength, unoziva kuti inini ndikaita dambudziko ndogona kuti ndinyengerere wangu anogona kuti comfort aiwa gogosi ndo vanga vari padhuze neni. Alright. Wanga usina kuzongidza kotobere wako kuti zviendeze? Alright. Did vari kupashungu mama wakashaya neremanzi. Alright. Pane pakaoma especially when musikana warwara una baba chete havakwanisi kugezesa, vane zvavanogona kuita. Kunyange chero vakaita mari yakaita sei, vane zvavanogona kuita, but pane pamwe vasingakwanisi kusvika. Saka gogo ndo vakabva vamira samani. Zvakaoma. Alright. So izvezvi wakufamba wakaitwa invitation tungoona kuti wakufamba, nditwo mawords aungataurira kumwe munhu ari kurwara izvezvi, ari kuda kuenda kuchipatara, kana kuti asi kutozivawo kuti mangwana akashinga kamira sei? Ndingangoti ngawirwa nedambudziko rakaita serangu zvoda kushinga uye nokuzvitambira hakusiko kuguma kweupenyu. Kuvaya vanotya chipatara? Aiwa, zviriko neniwo ndaitotyawo handigoni kuimba, asi ngawangotambira hakusi kunourawa asi kunobatsirwawo. So izvezvi going forward with your life, I know everyone has his own dreams and aspirations, kuti mangwana ndoda kuva munhu akadai, ndoda munhu akadai. Iwewe ndezvipi zvawakatasirawo mupenyu? Ndakatasirawo kuti ndive ndozvishandira ndega, ndichikwanisawo kuchengetawo mwana nagogo, ndichizviitirawo ndega. Alright. So pazvinhu zvekuzviitira nditi kutsvaga basa kana kuti kuita kana small business kaunoita kana kuita sei, ndizvipi chaizvo zvangosina naso? Kana kuita ka small business.
ungashere here namba dzako kuti ruzhinji rweZimbabwe mumwe anogonawo kubata ndina bhizinesi kadogona kufika kana kuti idea unayo kuti unoda zvaunofarira ndezvii kuti uite. Alright, 0788 226013. Alright. Mashoko ako ekupedzera kuna mukoma Menani ndo patakakuzira mashoko ako ekupedzera ungakuita. Ndinoda kungovatenda nerudo rwavakaita. Mwari ngavakomborere varambe vachingova nerudo rwakaita serwowere vagokwanisa kubatsira vamwe vavachisangana navo vane matambudziko akasiyana siyana nemamwe anogona kuva akafanana nangu. Ya mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Tichingotenda vese vakaisa ruoko. Ina handichagoni kutaura nemazita nekuti ruzhinji handiruzivi. Tinoda kungotenda chakanaka, chinoda kutendwa kubatsira hama yedu ichinge iri mudambudziko. Anokoneka nemufaro ndimukoma Love More pano paLife Prime TV.